The Constitution Defenders Forum panguva ino haisitombomirira zvisina basa. Panguva ino patiri kuona kuti munyika yeZimbabwe mazara chaos. Takuonawo again mamwe maaudios akubuda achisafisa pamusoro penhau dziri kuincluda the main opposition leader Nelson Chamisa. Panguva ino inyazoratidza kuti pane secret talks akanga aripo between him aiwa neZANU-PF. Zana mashoko ari kuonekwa kunzi the CDF aiwa panguva ino it is pushing and iri very serious pano wekustopa constitutional amendments. Don't subscribe or like on the bell icon. CDF inomeka this post yamuri kuona ndopina nyoka chinzi. We urge citizens to clearly reject the following: extension of presidential and parliamentary terms to 7 years, extension of the presidency term to 2030, election of the president by parliament, appointment of 10 senators by the president, changes to the function of the military, changes to the functions of SEC, abolishment of the gender commission, partisan involvement in traditional leaders. Mashwari ya panguva ine ationa CDF yakutoita sekuti ndo yatova opposition, main opposition yenyika. Panguva ino nema efforts atiri kuona mukaonawo vanatendai biti kutandaniswa kwavari kuitiwawo vachimbopinzwa vachimbosungwa vachimbopinzwa mumaoko emapurisa kumboiswa kumacourts nezvimwe zvakadaro. Panguva ino ndo the current position yeCDF ichibloka maplans eZANU-PF ekuamenda the constitution. Iri kuonekwa kunzi all these points ava list up anosvika around 8. These points ari kuonekwa kunzi ndo zviri kuda kuchinjwa neZANU-PF vachiti aiwa kana muchida kuchinja inhu zvakanaka, let's go to referendum, and the referendum must not be only one. Afara kunge akasiyana kuda kuti nhau dzamuri kubata inhau dziri critical and haizi nhau imwe chete. Bvira comment section yedu dzofunguro imo kuti kudii pamusoro pechiriko ichi. So subscribe or like, check on the bell icon.